Comrade Bombshogeza akapindura zvekare uye panapa achivachalenja mutungamiri wenyika achidhilivha his message yashamisa vanhu. Pano paBombshogeza anouya achitaura chokwadi akazvimiririra through vakomana veHSTV achiti he was not arrested and on top of that he is not into hiding. Saka pana mashoko atinoona kuti panguva ino Bombshogeza anyatsoratidza unyanzvi neumhare hwake hwekuchalenja mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Panguva ino kuti kunyange zvavo mapurisa ari kunditsvaka but ndirikungori pachena, but inini amumboni wani ndinopa subscribe like turn the bell icon. Tibira panapa HSTV yabudanyira achiti HSTV has confirmed the outspoken war veteran opposing the 2030 agenda, Blessed Geza, is safe. Vanindra Beronyera vachiti war veteran Blessed Geza says he is safe. He has not been arrested, nor is he in hiding. He will address every person. We are ready to bring change, and no amount of threats and lies will derail the struggle. The signal is coming, Blessed Geza. Ndomashwana kudatoka pana Blessed Geza atikuona kuti aiwa ari kuuya achidhilivha emessage kumutungamiri wenyika achiti aiwa hakuna manyepo kana mathreats achiuya achimisa change yaunzwa nana Blessed Geza achiti manje ipapa toda kuita another pressure yatoda kuadresa zvekare macitizens emunyika yeZimbabwe vachiuya panapa vachiti aiwa the struggle aiwa is come panapa we're going to fight decisively. Aiwa toda kuita vafaita vakomana ava netheir 2030 agenda kuti vanyatsokuona kuti zvavari kuita hazvidi hatizvidi ende uye hazvibudi. Mashoko ari kuda panapa taukwa naBlessed Geza achiti the signal is coming. Ari kuda panapa achiti signal yava padhuze yakutosvika. Mbotidzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chikubvira comment section nhasi wombotudza kuti imimi do you believe in Geza's signal yaari kuti aiwa it will be released soon. Pine comment section medu mudze mafungiro enyu. Tsaona subscribe or like, turn on the bell icon.